Evangelista Seke Munda. Ndiri mugari wemuwadhi 1 nemasanga. Ndiri sabhuku Munda. Ndafara zvikurusa nezvataitirwa namadzibaba Owen mwana wedu kutirangarira isu sanamai vake nenherera dzemumusha. Ndinoda kutendwa kuti Mwari amukomborere, amuwedzere maropafadzo. Nokuti newayo nemuna Kristu mambo ini. Amen. Tinozvitenda chaizvo, ndosaka muchiona zvichinzi mwana webukwe mwana wako. Saka zvaitika pano izvika zvihombe zvekuti hazvigone kutsanangurika kukura kwazvo. Zvino zvihombe chaizvo, ndapana akazvikumbira mwana wayo akangoti nzwira tsitsi. Nemasowe vakanzwawo tsitsi zvakare, tisina kukumbira. Vanhu vakatiringaridza, saka zvino zvihombe chaizvo zvatakaitirwa. Ende zvichiri kutoenderera mberi, tiri kubatsirwa zvakawanda chaizvo. Zvakawandisa zvatiri kubatsirwa, hazvisi zvichete. Tinotenda nechiitiko chaitika nhasi, rudo rukuru rwunobva kuna Mwari. Tanga tisingazvizive kuti nhasi zvingaitike zvakadaro. Tinongotenda, musaitire isusu chete, mutione vamwe vari kutambudzika. Varapitirei zvakanaka, akuwedzerei makore ekurarama. Tatenda zvedu. Nyaya iri pano chete ndeyekuti takaona zvakakodzera kutoro machembere edu ana mai vechikuru kuti tikwanise kuvabatsirawo. Kunzoku zvinhu zvinogona kunge zvakaoma zvisina kumira zvakanaka. Ende kubatsira zvinoti tine mari yesu takangotora machembera tinoona kuti ndo vakatipoteredza pakatipesuwe redu. Vane misha iri midhuze nese takatichembere dzese ngadziuye kuno titswinye tswinye zvishoma zvatinopiwa naMwari izvozvo kuti tigone kubatsirana. Ndo chirongwa chatakangoti vave vauye pano. Saka machembere atagona kubatsira panapa asvika 400 nekuti tanga tatuma vanhu 430 asi kwazouya 400 ndo vatakwanisa kubatsira nhasi.